Tinokwasai mhuri yeZimbabwe nhasi rimwe zuva. Tadzokazve zvakare kunyamhara uko kwamakambopiwa chirongwa naShumba vari mukati memusha wechikoro paine vaibatsira chikoro. Tadzokazve zvakare pano, asi chatishamisa ndechekuti tichisvika taona vabereki vamwe vachipopota. Hatisi kuziva kuti chii chaicho chiri kunyanyonetsa pachikoro, pamwe ndezvenhema pamwe ndezvechokwadi. Vanoziva ndivo vachauya kuzobatsira pano pachikoro. Rangu zita ndinonzi Edwin Neshamba. Tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Tinotenda nyaya iripo ndeyekuti pamaresults akabuda pakauya vanasekuru vachiita ongororo yavo yemweya, ma-allegations akabuda ipapo kana kuti upomerwa hwakabuda pahurukuro dzakaitwa nana chiremba, pakazoita arise nyunyuto zvekare pane vamwe vanga vasipo, zvichiita sokuti pane yesu takanga tiripo, kunyanya inini pandakaenda kwamambo, zvakaita sokuti vanhu vaya takavatipira zvokutaura, ndobva taita misunderstanding, kusanzwisisana ikoko nehurukuro dzatakazoita nevabereki, zvakazobudisa kuti vainyunyuta kazhinji vanova former head vakuvimba vainyunyuta vachiti makaita izvi nevanhu vasina kuita basa nomazvo, vakasvika pakubudisa mamashoko kuti vaizoda kusungisa inini chairman wechikoro neveDrumas. Saka pakusvibiswa kunenge kwaitwa zita ravo varati kana zvakadaro muri kureva here kuti todii kana ngapaitwe riirani, kureva kuti function yakaitwa nemhondoro inofanirwa kudzokororwa. Ndobva tati isisu vabereki vanga varipo vakatipa go ahead kuti chirongai navo mufambe panyowani, asi kufamba hakusati kwafamba, chikoro chakamira. Vataona kuti chiri kutarisa vabereki kuti vaunze vana kuchikoro zvinhu zvakataurwa nemasvikiro zvakanzi zviri pachikora. Saka zvinhu izvozvo ndo zvatiri kuda kuti kuchenesa pfungwa dzavabereki zvibviswe, ndo chikumbiro chavo. So nhasi vanga vari kuedza kuunganidza mari yokuti vape fuel yokuti vanhu ivavo nesvikiro racho vakwanise kusvika panzvimbo vachenese chikoro chifambe. Asi muhurukuro dzedu takawirirana kuti ani naani pakati pedu sevabereki kana uyo ane nyunyuto akasununguka kuti aunze wake waanofungidzira kuti anokwanisa kubata basa iri, hapana malimitations, whether ndo kuchechi whether ndo munyika, munhu wese akasununguka kuti anga achishanda ari panzvimbo inei. Saka kuva kwedu pano nhasi tiri kuti chikonzero chenyunyuto iri pakati pevamwe vari kuti zvinhu hazvina kufamba zvakanaka, zvakaita in the favor of other people. Saka tiri kungoda kungoti dare iroro richicheneswa, vana vadzidze, nokuti donzvo redu nderokuti vanhu vaenderere mberi nechikoro. Chikoro ichi kana tichitarisa chakadai chakatomira, zvisinei kuti tinoona vana vari muklasi, but chinenge chakamira nokuti ticha uya ari kufundisa vana ane paari kutogaya kuti manheru hazvizodzoke here zvinhu zviyazvi. But pari zvino tanga tisati tazonzwa ticha angati
pane zvimwe zvinhu zviri kumhanya mumwa kunze kwaticha hwani watisina kunge taona anga asipo musi watakaita musangano, but vamwe vacho vakakonfema kuti pari zvino zvichiri nani. But shoko rakatyisa vabereka ndorokuti mhondoro yakati vakashandisa temu yekuti kuzorodza zvikanzi kova zvikazomuka, saka ngazvingobvira zvabva. Saka pane zvinhu zviviri zvokuti shoko rokuti kuzorodza vabereki vanoda kuti zvinhu zvibve zvangobva. Shoko rechipiri, pane vamwe vari kunyunyuta pamusoro pazvo, asi tiri kuti ari kunyunyuta kana tapedza nokuti taita maexpenses iye tinozoita kuti mutemo ange achizotidzosera mari dzedu dzatei tashandisa pakupedzisira. Kana ndirini ndikabatwa nomujenya panapa ndinotofanirwa kuti ndinotengesa mombe kumba nyangwe ndisina kuti ndibhadhare vabereka madhora avo akontributa panyaya idzi, nokuti ndini ndiye ndaita honzeri. Saka hatina munhu watiri kunyanya kutandanisana naye stereki, but paitwa pfungwa mbiri nevabereka. One, igwaro ramuchawaniswa renyunyuto ramamuchiona richisainwa apa nevabereki. Vane zvinyunyuto zvakawanda zvavaisa mugwaro iroro rinofanirwa kuve riri available kwamuri nekumadepartments ehurumende, asi tachida kungokumbira kuti iye ari kupomerwa nyaya asati apiwa gwaro nyuzi hadzifanirwi kutungamira, otherwise zvinozoita zvinenge zviri vice versa somanzisi amunoita kutapwa kwenhau. Ndaingofungidzira kuti tinofanirwa kungova fair, nokuti dei vanga varipo gwaro rapedza kusainwa taingotora tovapa, rangu ndopiwa, rakanzera opiwa, rangana opiwa, redepartment ropiwa. Tichireva kuti public service inofanirwa kunge ine gwaro ravo. Tichireva kuti zvekare Ministry of Education anonzi DSI, District Schools Inspector, anofanirwa kunge aine rake. Zvisinei kuti munhu iyeye anenge agwachira gwaro anotora rutivi rwupi. Isusu we are not worried, so vabereki venyamhara, that is final zvatinenge taita. Asi iri nyaya yekuti vabereki ava vataura kwandiri pamusangano pajekerere, kanzera varipo, vati nguva yakwana muchato watanga tiinawo nahead ngatiparadzane murunyararo tione zvinyowani zvinotevera. Saka naizvozvo haasi mashoko ari kubva kuna chairman, mashoko ari kubva kuruzhinji rwevanhu. Ini ndini muromo wavo kusvikira vazondinyaradza. Maita hei. Asi mimi semaonero yenyu mafambiro akaita basa last time vakazorodza zveshuwa here? Takaita musangano svondo rapera sokutaura kwandamboita, tikabvunza vabereki, tikabvunza vadzidzisi vanga varipo, nyangwe vamwe vanga vasipo. Kuzorodza vakazorodza, munhu wese akazvinzwisisa except one or few vamaona vachipopota panapa. Asi kupopota kwavo hakuna basa, nokuti vanofanirwa kuva varume pavarume votaura nyunyuto dzavo than kungoita grumbling uchienda. Hazvina zvazvinoreva, but vane vana pachikoro pano, but ivo 2 out of 1,000 zvinogorevei? It's a drop in the ocean, haikwanisi kusvibisa mvura. Asi mimi sekuona kwenyu chavanga wanyanya kupopota chaicho chii? Ndevamwe revamwe vari mugrupu rezvakaiswa pachikoro? Ini handingasvika kuvapomera kudaro somunhu asina hake zvokuona zverima, asi kuti zvinogona kuitika munhu anenge apuromiswawo kuti ukamira neni ndichamira newe. Saka ndo ndinogona kunge ndakakuka stereki muiri, handiti ndofungira kuti if I just go and bulldoze vanhu vanodi vanovhunduka, but haasi kuziva kuti vanhu vavari kudhira navo they are so intelligent enough kuti haticonsider kuti kurwa ndo solution, but tinorwa nemashoko ezvinenge zvichiitika. Ndo zvinhu zvatei tichiona nokutarisira. Rumwe runogova ruvengo futi runogona kusimuka, munhu anobva neruvengo kumba uku ongoti chairman ari wokumba kwangu ndatiwana kwaunomuoposa. That is wrong. But the reality ndozvokuti vabereki ava
I've got now vana vabva pano pachikoro official number iri kundipa 9. It's pathetic. Vatransfers wachikoro. Nokuda kwethis scenario. And we cannot remain in that scene. Tichingoti ngazvigare nokuti tinoda kuyanana nevanhu. But handina munhu andi kunyatso kuti uyu ndiye akaipa pamwe ndini. But let's let the process go through. Then toona kuti what is the end result than hindering the process. Izvozvo manje ka tinenge takuva out of the law. Tinofanirwa kurespecta mutemo. We are constitutional. Isisu tinorespecta mutemo, bumbiro remutemo ratakanyora muna 2013 nomaoko edu. Tinofanirwa kuti vanhu vanofanirwa kuita zvinhu vakasununguka vasina any threat from anybody. Zvokuti ndosaka muchiona panapa hapana police. The reason we think munoona kuti chimwe chinhu chiri kusafa vamwe vabereki a negative attitude ndeyekuti vamwe vari kuti handina mwana aripo wanga akapedza grade 7. Yes, I agree with you, but tinomboziva here our end in future kuti unogona kupedzisira waita paralyzed. Vana vako vari kuEngland havakwanisi kuuya kuzokuchengeta, vana vari kuIndia havakwanisi kuuya kuzokuchengeta, kunyange vaine mari inotyisa. But vachatsvaga mushandi ane mukadzi wake ane vana vake kuti iwe uchirarama zvakanaka. Vana ivava vanofanirwa kunge vachienda kuchikoro, chikoro chiri padhuze ndichochi, but you will have sabotaged the whole process. Saka zvozofamba sei? Chinenge chakutaurika ndechokuti ramangwana rako iwewe uri kupikisana nechokwadi pano rinenge in dilemma. I'm sorry to mention. Ndo nyaya inongoripo ndeyekuti ini ndikapromiswa something nomunhu ari kuda kuti ndimutsigire, zvechiwa ndogona kuita madhisinyongoro kana kamera inogona kupwanywa because ndeichida mari. And probably ndendanzi inini ukapedza basa ndozokupa tsiru remombe ndorambirei. Imi magara musina. Inini handina kana 1 mombe yacho. Uyo ndikupe mari pano. Inini chandisingadi kuti ndiite pamberi pevanhu ka is to manipulate the situation. Handiti tichiti nokuti I am in this position I must use these powers. That's abuse of office. But I am not abusing anything because I am saying what the parents are saying. And this is what is binding me here. Handikwanisi kana kubuda kubva pazviri izvozvo kunze kwokuti basa iroro rirangopera, then I am free to go. Asiwe imi sevabereki vainge varipo basa richiitwa pachikoro, mese vabereki mainge muripo, mabvuma here kuunganidzwa zvakare nemunhu 1 kuti mudzokorodze futi kuita njamakamboita? Ndinoda kufunga kuti vabereki vamuri kuona vazhinji vanga vauya vachiti basa riri kuda kushandwa nokuti vanga vanzwa kuti kune zvinhu izvozvo zviripo nokuti zvakanyaradzwa ndo zvangovaunganidza. But noti kuti isisu munhu 1 haagoni kutiunganidza. Tiri kuti isisu kana achikwanisa at the end of the day kuti tiite dzokororo yebasa riri pano, kuti wabudisa mutumbi wemombe vohaya vaprofita nemasvikiro nevanonamata vouya basa robatwa pajekerere isi takagumbata tichichenurwa nokuti hatina munhu watiri kupoinda. But inini ndikaita nyunyutoka, but sometimes a good leader is a good listener. Then toteerera kuti uri kuti kudii. But kaona kuti point yake iri valuable, tinokuteerera. Saizvozvi tinoita kuti let's go into the rerun because we have nothing to fear or to hide. Asi imimi semafungiro enyu imimi chingava chii chaicho chiri pachikoro?
inini ndakambova munhu akaona zvinhu zvakawanda muupenyu. Chokutanga ndonzwisa chinhu chonzi mamhepo. Mamhepo panoita inonzi fake appearance of a ghost inenge ine mazwi anotaurika mukati. Inoita inflict injury mumutezo wemunhu kana kuti mubrain dzomunhu, zvopedzisa zvaita kuti munhu iye asafunga zvakakwana. Saka sezvandiri kuona nezvaikomplainwa nevadzidzisi zvakafanana nezvandakamboona chinhu chinonzi mamhepo. Ndinoaziva, ndakamboona samwe. Mamhepo ndo zvaanoita kuti inini ndikatadzana nevabereki vangu ndikaenda kuBritain ndinogona kudzoswa ndichitaura zvokumba, kutokwira ndege kusvika ndasvika pachivanze, kusvika pachivanze zvomba zvapera. Saka it's not real kuti tinogona kuona chidhoma nhasi chichifamba. Ende hatigoni kudisputa zvekare kuti hakuna zvinhu zvakadaro, because hatizive muitiro unenge wakaita munhu, so mashandira anenge achiita basa rake. Asi dei takambopindawo mazviri kuti takambotumira vamwe, taigona kuti aiwa zvakaitwa so zvikadai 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 zvikadai. But inini nemafungiro angu ndinofungira chinhu chinonzi mamhepo, nokuti ndo zvaanongoita mazira. Tichizoona machembera achifungaidzira hutsi, mamhepo achitaura ndabva kwakati zvazodai. Ndo zvatinongotarisira mukurarama kwedu sevanhu. Sekuona kwamuri kuita mhuri yeZimbabwe, tasvika pano paNyamhara, pane nhau iri kuda kugadziriswa yechikoro, asi tasvikawo zvakare uchinzi former head vakambotaurwa paye varipo pano. Asi patangosvikawo taona vakumutsa mota yavo vakutosuduruka kubva pane vabereki. Indoitwawo Nelson Gwarazimba nemamiriro akaita pano pachikoro nekuda kwedambudziko ratinaro. Tinokumbirawo zvimwe zvinobvawo kana nekuhurumende nevanhuwo munharaunda nekudi kuti chikoro chedu chinge chigadziriswawo chive chakachena. Kana paine zvakaipa, handisi kupomera hangu munhu kana kudii, asi pane zvakauya zvitaurwawo nemasvikiro nekuda kwechikonzero kwematichers, dambudziko ravo rarusanganadzana naro, ndowatoziva ndovari kubatsirawo vana vedu kusvikawo vasvikewo malevel epamusoro. Ndotori nemwana wakabvawo pano akatopasawo zvikuru. Saka ndoichitotarisira kuti vese vachatera mashure make anga achipasawo through chikoro chino. Ini ndatova nepfungwa yekutotiwo ndikwanise ndiwanikewo ndichibvisa kana vamwe vana vangu vandinawo pano nekuda kwechikonzero kwezviri kuitika. Nevanasikana vari kungotaurawo kunzi pane mwanasikana achafa achadii, zvinhu zvinongoshungurudza mubereki. Saka ndakamirawo panapa inini ndo chichemo changu chandokumbira zvikuru kuti dei zvafamba mune zvakanaka, vanouya vachibatsira voya vachibatsira zviwaniko zvichifamba zvakanakawo. Ndangoti pane izvozvo hangu handina zvakawanda, asi chatakatarisira ndechekuti zvazvida kuitwa dei zvazvaitwa zvafambawo zvabuda mune zvakanaka. Ini ndaitwa Selina Ntondo, secretary wepaNyamhara STC. Inini hangu chandoda ngungokumbira ndechekuti ndachitodawo rubatsiro paNyamhara. Masvikiro paakaya achitaura, akataura kuti pane zvinhu zviripo. Saka isusu tikutoda rubatsiro rwekuti zvinhu zvachona izvozvo dai izvizvo zvadai zvabvisiwa, tavana vanotibatsira zvibviswe kuitira vana vechikoro vawane kudzidza. Nenyaya yekuti vana kuti tiwane tichibvisa senge iswamwe kuti tiwane tinobvisa vana tichivaendesa kure achikwanisika. Ipapa ndo panofanira kunge pachibviswa vana pachidzidza vana vedu vechikoro. Nekuti kana tikada kuti sezvavafanira nokuti kana tichifamba zvezvewoti apa pari kunhuwa apa, uchingodarika uchisvipa mate, the best way kungofushira chiri kunhuwa chachona ndokuti zvinhu zviitike. Saka isusu tatingoda ngoti dai tawana rubatsiro rwekuti vanobvisa vawanikwa vachibvisa zvinhu zviri kudai kunetsa paNyamhara.
ndofunga ndokuti zvinhu zvedu zvinge zvichitobudirira. Handina hangu zvakawanda zvekutaura. Asi mimi semaonero enyu tiri kuona vanhu vazhinji vari kutya kuuya kuzotaura. Asi kune kunotengeswa mhenere kuno. Not kunotengeswa kana kuti uroyi ndo runya kunetsa kuarea inoyi. Maybe, but ungoti munongoziva ungoti munhuwo kuti angoti ataurewo, handiziva hangu vanhu anoda kutaura ari kunze in fact. Asi kana papa chaunga zvinonetsa. Iri nhau iri kutenderera munhu wese ari kutaura. Kusadake kuda kuti ataura apa. Ndochete zvinhu zviripo, but isusu chatiringoda chete. In fact vabereki vachona chavari kungodawo chete ndechekuti panhu ngapabatsirike panyamhara. Pachene vana vawanike kudzidza. Sezvakaita ini ndine grade 7. Ritori dambudziko kuti anenge atomira, saka zvinhu zvine zvichitotinetsawo kuti toita zvekuita sei. Kwewo maticha ari kuuya here kuchikoro? Maticha ari kuuya, but nenhau yekuti anenge aripo hauzoziva kuti ari kuticha mwana nemwoyo wese, because manhera ari kurara zvezvaakaita zvokufuga gumbezi achitya. Kweizvo zvekubikwa kwechikafu zvichiri kuitika here? Zvokubikwa kwechikafu ndakangozvinzwawo kumashoro, right now hapana chatiri kumbonzwa. Ora chikoro chingochendeswa chitombo. Nezvikuitika pachikoro apa zvitondiboka kare nokuti vabereki kuti vachikwati vabereki vari kuziva zvikuitika ipapa, but vanonyatya kuti chikwadi chiripo. Tinokumbirawo mutudze chokwadi chacho chii chacho chikunatsoitika. Pari kunwa zvimota, vanhu vachitaura muklasi, mudzimba dzematichers, murume nemukadzi vangatotaura ikoko kuchitobikwa. But time yanoti isati pavanotega ndimuke noti vauya here vanhu vachiva vanonamati vakaloka. Asiwe mimi semubereki muri kutiwo kudii? Kundirwadza shamasi, handonyepa zvinhu ngazvitobvurwa zviende apa. Zvinhu zvakazorodzwa, kana zvazorora zvichatanga futi zvinhu izvi. Kuzorora munhu anga agara pamumvuri kana kuti anga akamira uri kuzorora, kana chakuya manje kachinji chakuya noti zukuru manje papa zvosvika pakuuraya timu redu towana twedutu. Saka ngavauye vatipedzere zvinhu zvikuitika paizvo chete. Chamisa honest, zvinhu zviri kuitika pano pachikoro zviri kutambudza vabereki zvose nevana. Saka muri kuona nguva nenguva vabereki vachiuya pano vachiita mudeme vachirwisana nedambudziko rawira chikoro. Dambudziko rinenge rawira varairidzi, rawira vana, rawira vabereki. Saka kuvarairidzi ndokwakatanga dambudziko iri. Riri kungotaurwa nevabereki vose kuti dai dambudziko rataramuka kubva muchivanze chechikoro. Ine sekuona kwandinoita, vanhu vangangovanda pamudzi wedambudziko uri kuzikanwa kuti uri kubva papi. Saka mudzi iwoyo ndo unoda kutemwa, kana iri nyapombo kuti muti uwe unotemwa taproot wopunzika, then madzura problem. Saka isi shuviro yedu sevabereki tinoda kuti pane problem ndipo paita se pabiswe pano pachikoro. Kana pabva then tosara tichienderera mberi nedzidzo yevana vedu zvisina kupindira kwematambudziko atiri kuona aya. Just because masvikiro akauya akatsanangura pasina kuvanza pari kubva dambudziko, munhu wese akajekerwa kuti dambudziko riri kubva apa. Nyaya yekuti zvinhu zvidzurwe hongu tinoida. Ivo masvikiro vakataura kuti vachidzoka nechinangwa chekusvikobisa dambudziko iri. Saka rwendo runo tangatarisira kuti vari kuuya nevanhu vanosvikodzura zvinhu zvakamisikidza pano, zvakasimwa, zvavakasiya vazorodza masvikiro. Saka tinoziva kuti dambudziko rasvikira kuna mambo wedu kuti asazokunda kuuya nhasi tarigamuchira. Asi tinotarisira kuti chirongwa rwendo rwavo haruna kugumira ipapa, vanofanirwa kuuya. Zvinhu zvinofanirwa kubiswa pano pachikoro zvobiswa. Then problem yehonzeri yeproblem iri pano iyo mva yadzurwazve, ende zviri kwatiri isu vabereki ndisi totodzura problem yacho, haidzurwe nevamwe vanhu. Nekuti problem haisi kutambudza vanhu uri kubhulawayo kana kuti vari kupi, iri kutambudza vanhu vari pano. Saka ibasa redu isu sevabereki kuti tibise problem iyoyo.
tichibatsirwa nemasvikiro. Saka imimiwozve veDrumas Media mune a role to play. Role yamunoplaya imimi munosangana nen'anga dzakasiyana-siyana, masvikiro akasiyana-siyana. Kune vamwewo dambudziko riri pano nderekuti harisi kubata mubereki. Mubereki anenge ane homwe yake, anogona kurwisana nedambudziko seiye dunga munhu. Asi iri chinhu cheruzhinji chinonetsa. Kuti mari dziungane tikwanise kutora munhu anokwanisa kusvika achibisa dambudziko kamwe chete zvinonetsa. Saka tenge tichitarisirawo imimi veDrumas Media kuti mutibatsirewo nekutizivisa vanhu vanokwanisa kubatsira chikoro. Kana vabatsira saizvozvi dambudziko racho rabatwa kuti riri panangana, ngana wacho iye ubhadhariswa. Ndo vanhu vatinenge tichitarisira kuti imimiwo muti pangidze vanhu vakaita saivavo vazotibatsira dambudziko ratinaro. Hongu masvikiro ari kuuya ari kubva naMambo, asi tenge tichitarisirawo vanhu vakaita sana Gonavaroyi nana Sekuru Tasvu kuti vauye vachipindira pazvinhu zvakaita seizvozvo zvekubatsira ruzhinji. Zvinovabatsirawo zvine imwe nzira ivo vanhu vakaita saivo vaya vakaita mabasa pazvinhu zveruzhinji saizvozvi, mbiri yavo inoenda mberi, vowanawo macustomers. Saka pamwewo unombopawo rubatsiro ruri pachena, especially pamainstitutions akafanana nezvikoro. Saka tinokumbirawo batsiro kubva kwamuri veDrumas Media kuti mutibatsire nenzira idzodzo. Otherwise zvimwe zvose zviri kuitika pano tiri kutarisira kuti pane dambudziko vanhu vese. Chiri kundifadza ndechekuti vakupaziva kuti dambudziko redu riri kubva apa. Saka kana maakuziva pane dambudziko sevabereki, zvinoreruka kuziva kuti toisa misoro pamwe torwisana nedambudziko iroro kusvika rapera. Inetwa Isaac Njakachibaba. Ndakadzidza pano. Vanangu vakafunda pano. Ndava nevazukuru vautoya futi pano. Asi dambudziko rakuitika panapa iri rikundirwadza chete. Chekutanga rutanga kuna former headmaster wedu. Na headmaster aripo pari zvino. Vanhu ndamudzora paikuitika dambudziko iri vangafanira kucooperate nesu vabereki. Papetinotiungani toona vanhu vachisudurukwa. Ndichunza vana pande ntaura kuti vari mumaoko akanaka emaheadmaster nematichers. Asi kana maheadmaster acho achititiza tiene dambudziko rakadai toshaziva zvichimbofamba sei. Saka sitozofungidzira sevabereki maheadmaster ane chaari kuziva chiri kuita why vasikuda kuita cooperate nesu vabereki padambudziko rakadai. Nyaya irimo ndekuti izvo isusu tandichishuvira kuti izvo dai vanogadzira vanoona fanike vakamboya vaya kana vari vezinata chaivo vasiri vefeki vaifana kuti nyatsodudzira kuti iwe ngana like former headmaster namedhemu wake headmaster aripo pari zvino vanga varipo vese. Saka tatarisira kuti izvo kana vari vane zvinhu izvo vaifana kutovadudzira kuti iwe une zvinhu zvakadai zvinofanira kubviswa so. Saka ipapo zvinhu zvazvinonge zvaitika pamusoro pezvo rimwe dambudziko futi pachikoro panapa tikagara musangano wedu yaso kune vamwe vari nehweseri wonotaura zvinenge tataura panapa. Saka zvinhu zvinonetsa kuti tingazvigadzirise sei. Asi chivimbo chedu kana chikumbiro chedu sevabereki panyamhara seni zvamunyanyitaura ndakamira panapa ndokumbirisa kuti izvo kana zai richinge raora rinofanira kubviswa kunokudzamara. Saka chikumbiro kuti panouya vezinata vacho vachaziva kutibatsira panapa isusu vabereki venyamhara nahedhi aripo vari zvino asi kwanisa noshandidzana zvakanaka. Pamusoro pezvo hedhi yemwe mhosho yandakumupawo futi sine nezvimaminimini ari kuitika apa ari kutopa kodzero kuti vana vari under age varoorane. Iye angaitwa nemwana waitogara naye akatomurodza ari grade 6 apa ndiheadmaster. Saka ndizoti izvo tingagarisana sei nahedhi akadari nhasi unopa kuita maminimini aya akutitiza futi. Saka taona kuti hashandike naye otherwise ndetirabhokoza ndiyatenga achitsvaga mishonga yake yekutsigisa basa rake. Akarodza mwana wake ndiformer head kana kuti ndiye head aripo pari zvinozvi? Former head nahedhi wacho mukadzi nemurume. Vanhu vamwe chete vandoremba imwe chete mukadzi nemurume. Former head akatosira mukadzi wechitara wachihedha pano. Zvinoreva kuti dzimwe dzenguva imhiko dzavakanotsvaga dzekutsigisa basa kuti akabva kumasaira achita sei achirana chikoro.
saka ndizoti izvo tochenurwawo sei sevagarisani nevanhu vakadaro. Vanhu vepadhuze nesu ihama dzedu mbati mashandira vari kuita nesu hana kunaka. Nhasi nondaona zveshuwa headmaster arodza mwana wake. Ini chatadzawo here kurodza muzukuru wangu futi. Ndotopa ndo zvaudawo chikoro. Mari kanetsa ndoti mwana yanda unoroorwa. Because zvotanga naheadmaster angoti pamndo zvakudiwa. Saka ndizoti zvinoshandika seka ndichidaro. Nhasi nopaunzi pada washeka mwana sikana. Pamwe kuchekeresa kauda kuita kuti business rori fund. Vese maheadmaster kuchika basa. Why vasita cooperate nesu vabereki kana dambudziko riripo pachikoro pauri kuhedha iwewe. Dai kuzvinota unada head wacharipo kuti vabereki. Toitawo sei ona apa ticha wangu akuda kubva panapa nechikonzero chakati tichobatsirana. Kana madhora atubvisa kuti vanhu vauye panapa dena chitotibatsirawo nawo. But right now ari kutitiza. Saka munofunga chikana ndimiwo vatori nawo. Muchonzi zvinhu zvakadai. Saka ndongokumbirawo zvawo kuti pavachazouya vachada kuchenura chikoro bosi pakanzi tangozvitonodza zvino kuri kunaya pamwe ichadzoka yamheni mwana uro wari mukilasi hatizive saka ndichikurada vatikasikirawo kana muine mwana enadha muminzi kuti vakasike kuuya ngavakasike kuuya simbi norwa ichirudziva jojo wamunifurire kuti nduti maikuimba vapi achamisana bhaya kwamune mwanti maikuimba vapi uyu ngatenge kurati iye ni timu rake varuzivanana pane umwe kati chamudura akaya kwandirifuti auyapuwa tsiru kotaura kane vava vachida kutaura koimuritaura neidrumas aiwa ndati unongotaura mazinanga ipapa panonaka ndotaura ndega kani handitauriri handibvunzwi nemi kana kuudzwa zvekutaura indotaura ndega asi unorova sei aiwa haisinyaya kufrustratirikunziwo wandifurira kuti nditi ndindekazikuda maikuimba right ini mbanditaura ndega nyaya iripo ndeyekuti inini mune munhu ane maonero ake ini ndine vana vakatodzidza panapa indakadzidza pano ndikapedzera pano panyamhara zvese zviri kuitika handakuzviona zvakunzi zvakuitika but nhau tichinzvera zvairi nepatava ndezvekuti mutemo wekueducation unoda iso unoti ticha anotransfer kana akwanisa 4 years but dambudziko riripo nderekuti matichers edu achiuya panapa they think kuti panapa pane pakamira zvakanaka padhuze netransport pane mashops pane entertainment pane everything nawo magetsi avapo ndochimwe chavaichema handiri mukona vakaenda kuti vatransfer uku ndokunobatwa nemutemo wakuti kana usina kusisa 4 years haukwanisi kutransfer vakaona kuti toita sei kuti tibve panapa handiri muri kuona ndokuona kuti ndokupinda kuna ndokupinda nekuna chairman watinaye nhasi handiri muri kuona nenyaya yekushandisa mapersonals atinawo muno yekuti head ndiwe muno mwana womuno nemurume wake zvese ndiwe muno vaberekiwo vantowo nevana muno munyamhara matiri muno saka haisi nyaya yekuti ingafamba chairman vakonana zvavo nenhau yavo ndeyechokwadi yekuti panoitwa handover and take over pakuchinjwa kwemasignatory kana chairman agadzwa mumwe iwe tinotozvibvuma izvozvo kana ini chaindoziva kuti pakareswa ipapo asi haisi nhau yekuti nhasi tingasumuka tichida kublema head aripo kuti ngaabve because nezvikonzero izvozvo saka kana akabva takurirana naona chairman uyu chairman akaona kundoita sei akaona kuti iye pake paakangoresverwa ndipapo pekusasaina kuti kubhengi chete ndopane mhosva yake nahead aripo saka vaona kuti mameseji vanoisirana nematichers chairman anoisa mameseji kuvabereki vari muno kuti ngatiite ichi kana mukanyatsoteereresa kutaura kwake iye ndekwekuti anotaura achiti vabereki vari kuti but yeti panapa mati vabereki vataure taona few number inda ndiri pandandiri apo hapana vabereki vese havana kurwidzana kuda kutaura vachisapota nhau yake iye saka ine mafungiro angu handingasapote nyaya yekuti ndobvisa chairman kandi ndobvisa head ndichisiya chairman chairman ndowokuvhoterwa unogadzwa tichiisa mumwe pambatemo yatiri kuenda tiri kumubvisa tichiisa umwe shungu dzekuti chikoro chiende mberi hongo anacho point yekutaura kuti hanzi pane varida kutipa mari vari kutadza kutipa mari nekuda kwokuti hanzi pane zvinhu zvikuitika pachikoro ini ndikaromba inini handirombere chikoro chegovernment ndirombera kumba kwangu ende hazviafekte chikoro
mishonga yangu inini handezvibai kuzvisimbisa kwandiri edha kubasa kana kupi kana ndikaromba kukudziridzwa uhedhi haukudziridzwe nenyaya yekuti ndakuvhiringa vana vevanhu pachikoro ende hapana munhu anokwanisa kushandisa mushonga wake kutora njere dzemwana wangu inini ndisina rudzi naye sina mudzimu naye imwe iri kutaurika yekuti kurodzai hatidi kunyongedzerana panapa vabereki muno munyamhara vane maandaeji atinoziva akaenda isu vakatodya pfuma dzacho asi nhasi nekuti zvananga vakuwana kuda kusimbisana uya hedhiwe voda kupa zvikonzero zvakadaro izvo zvazvipinde panyaya yepabasa yekuti anoziva ake mutemo hongu asi kakwana mwana wacho apiwa mimba woita sei aitiswa mimba one munhu haana kurodza saka nyaya yatinofanira kunzvera tinyatsoongorora kuti nhauyu afamba sei amemwa here mwana uyo akaendesa underage kana kuti mwana achinyirwa izo nyaya inenge iripo isusu patinoda kunasonzwisisa mukoma ndepekuti pamusoro chatinoda kunasonzwisisa kwamuri mukoma ndechekuti zviri kuitika pachikoro ndezvenhema here? Ai, zviri kuitika pachikoro izvi handisi kunyatsogutsikana nazve nenhau yekuti vanhu ava ndekechituo tichiuya vakaita zvavakaita izvozvo zvematare izvi ndotofamba nazvo zvakasimba ende zviriko asi nhau yatinenge tichasiyana ndeyekuti kana vane zvavaita kudai tinotaura kuti apa pane zvavazorodzaka izvi saka tichachema chii vanhu vamisa izvi havabvisi kuita kwavanoitako kuye vachidetemba vachiomberera semadzimambo vanozorodza zvese nebutere rinenge richiswa pasi ini kana ndakufamba rwendo nebutere ndikarizora maoko ndikazora musoro handina chandosangana nacho ndo bhilifu yandinayo panyaya yematare iwe ndachanisa bute rangu redare hapana chandosangana nacho uchiminzi zvavakatiitira panapa ini ndototi 100% pakuita kwacho kwavakaita sezvinhu zvakagutsikana ndandisipo vanhu vakagutsikana nazvo saka toti vakapedza vakatovhara nhau iyo. Saka imimi munoti vakapedza sei muchitaura kuti hapana chiripo pachikoro? Zvinhu zviri kubvumwa nevakanga varipo kaenda ndisipo havangatititangidzi handimunoona ndakanga ndisipo musi wokutanga saka nhasi kuuya kwandandaita kudai muchisvika yanga iri nhau yekuti vanhu havari kuuya tichivherify kuti vanhu vari kunyongedzerwa ichokwadi here kuti ndivo varitire zvinhu handimuri kuona then toita imwe stage yekuenda pamberi but nhau yacho iri kusimbirwa panapa katakatarisa ndekungoti hedhi ane zvinhu asi hatisati agutsikana vanhu vakawirirana tiri meeting toenda patatu ndopakwanzi nhasi vanhu vari kuuya vakasiyana togutsikana asi vanhu vari kutoendera mberi vanhu havasiti vasvikaka tigutsikana tiende mberi. Isusu chiri kutinetsa ndechekuti patasvika panapa chatatanga kunzwa pamuri imimi kupopotera isusu veDrumas Media kuti mauirei pano. Right, maita zvakanaka. Nhau yandataura ndeyekuti imimi ndati nini nhau yenyu yanga yakanaka dare racho rakakwana vamwe wenyu varipo sekuuya kwakaita mambo muchitanga tanzoti mamuripo imi ndikatozviona mufoni chaimo ndisipo futi handiti ko nhasi mambo anga asiri kufanira kuuya here? Nhasi mambo anga achifanira kuuya ndosaka tasvikazve. Ndomumwe mamonzo pandadaira paya ndikati ini handisi kukupopoterai ndikuedza kutaura kuti imi matosungwa muchiziva kuti zuva ndera nhasi asi mambo haana kuita sei havana kuuya saka patofambira mberi papi modzoka futi ezvekana tikanzi kusukira mangwana handimuri kuona apa hatingati tiri kunongedzerana kana kuti tiri kutaurana zvakaipa asi isusu maonero edu seveDrumas Media patasvika mapopota chechipiri taona murima makamira naformer headmaster panapa zvichireva kuti mimi zvese zviri kuitwa panapa hapana chamuri kuwirirana nazvo. Chechitatu zvichireva zvekuti mimi naformer headmaster mune rimwe chete. Ndo maonero edu isusu. Former headmaster ndomwe ndambotsanangura ini ndatsanangura ndikati former headmaster wewe mwana womuno one ukama uripo ini naiye ukama chayo uripo handiri mukoni ukama uripo ukama hautadze kuti pataurwe kana tiri mumhuri inini nemunin'ina wangu indi ndinonoromba ini handimuri kuona but asi zvokuti uyu anozoti handichafambi kana kugara nemukomana kuti akaromba handimuri kuona inyaya inenge iripo. Saka isu chatoda kunasonzwisisa ndechekuti former head wepanapa mati nemi mune ukama humwe chete muri veukama ndosaka muri kumira navo. Handisi kumira naye pakuti zvaari kutaura izvi hazvina kutaura nemasvikiro achinangwa izvi
haana kunangwa kunzi uyu pakataurwa pachinzi haranga ndo iri panapa yakasiyiwa nemunhu yeti apa tine hedhi watatinai mashure anonzi Mudavani ndiye akasiyira mai varipo izvi. Mashoko atanzwa isusu ndeyekuti hedhi aripo pari zvinozvi ndiye mudzimai wafoma hedhi wepanapa. Saka zvichireva kuti mashoko ose amuri kutaura ane divi. Uyezve maonero edu isusu imimi hamusina mwana ari pachikoro. Ndinaye. Munaye ari pachikoro. Saka sei musiri kurwadziwa nedambudziko riri pachikoro? Aiwa, dambudziko riri handamboramba kuti rigadziriswe. Tinoda kuti rigadziriswe iroro. Ndataura ndikati kuuya kwamakaita pakutanga handinyatsonzwisisa. Ndakatozviona ndisipo ndiri kwandandiri kuti ndozvikuitika kuchikoro chekwangu chekunyamara. Handiti nhasi mauya kuti zvinhu tikawirirana kuti zvinhu ngazvipedziswe. Handi muri kuona zvamuti izvozvo. Isusu pari kutinetsa ndepekuti imi muda kuti zvinhu zvipedziswe zvii imi pekutanga mataura muchiti pachikoro hapana chiripo. Zvinhu zvatava kupedzisa ndezvekupuruvha. Handitaura takawirirana nyaya yekupuruvha kuti gutsikana kuti munhu ndiye. Panzi pamusoro pemasvikiro pakuedherwa vanhu vari kunzi vari kuuya nhasi vachibvisa. Zvatoda kuona zvavari kubvisa izvi togutsika kuti icho. Ndinofunga kuti hamusonasonzwisa mubvunzo wangu inini. Mubvunzo wangu uri pakuti imimi chamuri kuda kuti pachikoro chibviswe chii muchiti pachikoro hapana chiripo. Kuti ari kuti zviripo. Toda kuzviona zvibviswa. Toda kuona ari kuti zvibviswa. Ndicho chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe. Manzwawo zvataurwa nevabereki vakasiyana-siyana maonero avo panhau yechikoro. Tongaiwo tinzwe muri kuonawo sei nhau yepachikoro chino paNyamhara. Rangu zita ndinonzi Edwin Shamba. Tinokurudzirai kuramba muchisubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh,